Vedare tinokuchingamidzai zvekare kune chimwe chirongwa pano paZim Facebook Secrets and Confessions. Tadzoka zvekare nemamwe mamessages. So pane imwe message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu ivo vari kuda kusheyawo own experience rwendo rwavo vachizoenda kuCanada. So hanzi makadi zvenyomukoma ndinokumbirawo kuti mundiposterewo nyaya yangu makavikawo chitopa changu. So this is my own journey from migrating from Zim then ndichizoya kunoku kuCanada. Mainge muri mugore ra2011 situation mukomanashi yandainge ndakatarisana nayo yainge yakaoma. Murume wangu nekuda kwekuti ainge adzingwa basa akabva achizotanga kuita zvekunwa doro. Ndaitoti kunyange ndikazama kutaura naye ainge asingatombonditeereri zvachose. Then ndipo apo paakachizotanga kuwirirana nomumwe murume ndokubva vachizotanga kuitawo zvechikorokoza vachienda kunochera goridhe vachiita sei. I honestly thought kuti that was a blessing from the Lord, but mukomanashi I ended up regretting. Asi ndoda kungotenda Mwari kuti by the time apo patakazorambana later on ndo pandakabva ndachizonzwa kuti ainge ava kurwara ndokubva azobatwa HIV. So aiva nerimwe hure raaidanana naro ikoko kuchikorokoza kwake ikoko kwaaipota achienda. But I was saved by the grace of God. Ndobva ndazobuda hangu mumarriage, but ndakabudamo mumarriage ndiine mamwe mainjuries. Mukomanashi ndairohwa kunyange nesimbi dziya dzavanoshandisa kuchikorokoza. Kana ndamubvunza kuti why ainge ava kusauya nemari kumba. Situation yakazonyanyisa kundiomera pandakazoenda ndikabva ndazotanga kugara nehanzvadzi yangu. We did not have a mom and a father anymore. So kumusha kwainge kusitomborina kwatinoti uku ndo kumusha. So ndakaenda ndikatanga kugara neimwe brother yangu mukwekwe, but muroora wangu mukoma akabva atanga kundiitira maactions achirakidza iye kuti ainge asingachadi kuti ndirambe ndakagara pamba pavo because vaingorentawo 3 rooms. So I thought kuti they had enough space apa ndainge ndichingodawo kamukana kekuti ndikwanise kuzotsvakawo basa because ndaiva netumacourses twangu twandainge ndakaita. But nekuda kwebehavior yemuroora wangu mugore ra2012 ndo pandakabva ndazoya hangu kuSouth Africa. Ndakauya kuno kumukomanashi even though ndainge ndisina kana passport. Ndakatongozviudza kuti zviri nani kuti ndingoendawo kuSouth Africa sezvainge zvichiita vamwe. This was after ndazotaura nomumwe musikana ainge achigara panext door. So akati auya kumusha for a holiday ndokubva ndazotaura naye ndikamuti pauri kudzokera totodzokera tose. Ndakasvika pakutengesa foni mukoma ndikarara nomumwe murume kuti anga achindipa mari kwacho kwekuti ndaikwanisa kuiwana painge pasina. Hanzvadzi yangu yainge yakabvuma kuti yaida kundipa mari yacho, but nema last minute ndo paakabva achizoti mari shamari hapatomborina. Ndikabva ndazviziva kuti muroora ndiye ainge aramba because ipapo pacho pandakavaudza kuti ndainge ndichitsvakawo mari yekuti ndinge ndichienda kuSouth Africa, muroora akabva atopinda mumamudhu. Ndikazonzwa zvino vava kutukana. Hakuna chinhu chinorwadza sekuti ugere nevanhu vobva vatanga kupopotedzana vachirwa vachiita sei. It makes you to feel very uncomfortable. Zvadaro mukomanashi ndakabva ndachizongotorerwawo advantage nevamwe baba vainge vagara vachingondipfimba. Ndikati zvinondoita sei, handina kana plani panapa. Ndakazoti ndapiwa mari nababa vaya vakandimanikidza kurara navo ndokubva ndarara navo ndokubva ndachizouya kuno kuSouth Africa. Mainge muri mugore ra2012 ndikabva ndachizotsvakirwa basa nemusikana uya wandakauya naye kuSouth Africa. Takazotovawo mabest friends mukoma kuzosvika achizobudawo muJoburg achizoenda kunogara kuMpumalanga neumwe murume waainge ava kudanana naye. So panguva yacho iyoyo pandainge ndava kushanda muJoburg mukoma, I then quickly realized kuti as long as usina mapepa munyika maunenge uchigara unenge usitomborina kana right zvachose. MuIndia wandaishandira aita zvaaida neni. Sometimes ndaibhadharwa in time, sometimes ndaisabhadharwa in time. Apa uchingofamba unenge uchingotyaka kuti kana ndikasungwa nemapurisa deportation same time. And kuti unge uchivhurawo kana bank mukoma, just imagine kuti ugere munyika yekuti hautokwanisi kuti unge uchivawo ne a bank account.
handina kuda kumhanyisana nemujolo sezvainge zvichiita vamwe vasikana avo vandaiwirirana navo uye zvekare tichishanda munzvimbo imwe chete iyoyo. So inini pfungwa dzangu dzainge dzingori dzekuti dai ndakwanisawo kuwana kwekuti ndinokwanisawo kuenda. So I started researching online ndichitsvakawo zvimwe zvimacourses zvekuti ndinge ndichiita. So one day ndakati ndigere zvangu ndokubva ndatanga kutaura nemukadzi wemuindia wandainge ndichishandira, ndipo apo paakazonditi kwaudi kuenda kuchikoro here? Ndikabva ndamubvunza kuti kana ndichida kuenda kuchikoro ndoita sei because handitomborina kana permit kaini. Akabva anditi what type of studies do you want to do? Mukomanashi ndakabva ndamuudza kuti ndainge ndisitomborina kana any idea on what I wanted to do. Akabva anditi do you want us to sponsor you? Mind you mukomanashi, vanhu ava vachizosvika pakuda kundisponsor, it was because they saw kuti inini shungu dzangu dzainge dziri dzekuda kuenda kuchikoro. Ndokubva tazotaurirana paya, ndikabva ndazoti it is fine, you can sponsor for me. Saka vainge vondibatira mari, then I would go to college mapart time uye zvekare during the weekend ndopandaienda kuchikoro. Iniwo ndaisazorora mukoma, ndaiti paya pandinenge ndapiwa ma-off days kulocation kwacho ikoko mukoma, ndaisambonyara ini ndichifamba door to door ndichitsvaka mapiece job ekuwachirawo vamwe vekuZimbabwe vaitondipawo mapiece jobs avo, ndobva ndavawachira paya. After that mukoma ndipo apo pandakazotanga kuenda kuchikoro, but kutaura chokwadi pakazoshandawo kacorruption kuti ndinge ndichikwanisawo kuwana study permit. Ipapo hangu handidi kukureverai nhema. Iye muIndia wandaishandira ainge aine imwe cousin yake yaishanda kuPretoria kuHome Affairs, ndivo vakazotibatsira ivavo kuti tinge tichizowana study permit. From there on mukoma, nekuda kwekuti ndainge ndava nestudy permit zvakawanda mukoma, zvakabva zvazova nyore. From there on ndakaramba ndichingomushandira muIndia uyu. Kudzamara vachiti vainge vava kuda kuenda kunogara kuDurban, ndikati handichakwanisi kuenda kunogara kuDurban, ndokubva ndaramba ndirimo muJohannesburg. So ndakazotanga kushanda manje, ndaishanda nayo study permit yangu ndichingoramba ndichienda kuchikoro chete. Then muna 2017 ndo pandakatanga kuresearcha all about Canada. Ndikabva ndaona kuti Canada inenge iri nani, you can go there on a study permit kana ma-express entry programs, like unokwanisa kutargeta ma-provinces akasiyana-siyana ekuti ma-immigration policies avo anenge ari nyore. So I saved up for as much as I could. Zvainge zviri nyore kwandiri sezvo ndainge ndiine permit. It is unlike umwe munhu wekuti anenge asinawo permit. So ndainge ndava kukwanisa kushandawo even muma companies since the study permit can allow you to work. After that mukoma, I kept on taking extra jobs. Ndaitoshanda kuSpurs neimwe restaurant. It was a 24-hour thing mukoma. Ndaenda kuya ndichatsonzwa kuti ndakaneta, but ndaizviudza kuti these are the sacrifices that I have to make for a little while. Apa ndainge ndava kutanga kunzwa mwoyo wangu uchirwadza ndichifunga hanzvadzi yangu because aingogara achingonetsana nemukadzi, sezvo mukadzi ainge agere pedyo nevabereki vake vainewo twumari, saka iye aitoraramirawo kufadza mukadzi wake. After that mukoma, that was when I got my work reference later nema-college diplomas angu andainge ndiinawo, a police clearance certificate and skill qualifications. Then muna 2019, that was when the grace of the Lord located me mukoma. I then applied for a study visa to pursue a course in healthcare support or early childhood education, and I learned from one of the forums on Facebook, which these are high demanding jobs in Canada. And then I kept on working and working, even though I faced so many rejections, but ndakangoramba ndakashingirira. Then I came to Canada. When I came here, ndakabva ndatanga kushanda part-time whilst studying. Eventually, I applied for a post-graduation work permit. Advice yangu
kune vamwe vanhu kunze uko, whenever you go to a different country, do not let that country swallow you. Dai kwanga kuri kunzi ndainge ndichidawo zvemujolo, ndingadai ndakadanana navo varume muSouth Africa ndichiita vekuchinjanisa sezvaiita vamwe vasikana nevakadzi vandainge ndichiwirirana navo. But inini ndakazvibvunza mubvunzo wekuti kunoku kuSouth Africa ndakawingei, ndikabva ndazviudza kuti I came here to work to better my life, to save money. And from there on, that was when I thought kuti it is far much wise for me to find a place, another place where I will be able to work peacefully. Ndokubva ndachizoyawo kunoku kuCanada. Mukomana kana mukaposta nyaya yangu ndiziviseiwo, ndichange ndichizotevererawo mucomment section. Saka ininiwo zvakanditorera 7 years, zvinhu zvainge zvakaoma, 7 years for me to come to Canada. Before that, life was even difficult. I hope kuti my message, when you read it, it is going to help someone out there, wherever you are. If you want to migrate, what you need to consider is kunyika kwacho kwauri kuda kuenda ikoko, what type of immigrants are they looking for? And then you try, if you have to, take yourself to school and look for other ways to go to the country of your dreams. Mukoma, please post for me. Vedare ndo message iyo yandakatumidzirwa ichibva kuna vanzvadzi vedu. If you want to share your own story, we all have stories. No matter kuti kunyika kwacho kwauri kuchando here kana kuti ndekuno kuSouth Africa, Botswana, Mozambique, Namibia, Swaziland, just come with your story and let us document our own stories as Zimbabweans, because we are all over the world. So please do come with your own story and share with us kuti ikoko kwauri muri kumborarama sei, wakaenda ikoko sei. Ngatisanganei zvekare mune zvimwe zvirongwa zvinotevera.